Yet there might be, you would hear of a man, Manamana Mrasiki, Chakapinda Dompinda, Babachi Pen Dominaka, Domapiwa, but he had this self-destructive spirit. Mweya wekuzikuwaza, mweya wekuzita self-sabotage. Ndoku yenda kunyika zirikure, ndoku nofana kushika fuma ya pera, kushika spenda to the last descent of the inheritance ya akatora kuna mama wake mapere. Hallelujah, hallelujah. So a self-destructive spirit seem to rule in so many youth. Paya panenge patiti shaa. Siyamuita chakati. Most you would think kuti vari kudidaro, vari kuzviitira ivo. Yeti mwenguwa upenyu unenge uchida kubatsirwa, upenyu wangu semana. Asi mwenguwa I don't see that. And mwenguwa vanhu vanozoona when it is now too late kuti paya ndindaida kubatsirwa, vanozozviona patori paya, ende imwenguva vatopinda munjodzi dzekuti havachagona kubuda mavazvipinza. It will be too late even for correction. It will be too late to make things right. Saka chenjerera mweya wekuziparadza.